Next team. Next team. Amuka se. Amuka. Jimune fair raganzi gurundore. Ndiro zita renyu. Ndiro. Gurundoro. Yeah. Nume kama kapuwa zita rima shukiru. Ara gwete ya rima shukiru papis. Asi mno shukiru ba. Andi shukiru. Visa ningi visa maski. Wano nishukiru ba. Tuda kutuwa ziwa. Tuda kono watu mne ninge. Amana mazina kaure. Chena medun. Sichiri chokura kukairi shoshuka na tishatu wa shoshukuda kuni ngiri. Ukatunani. Ah, iko kunzi gurundoro. Ningi? Koi koche chatu mie makafika dress room chato chi? Nungu wa dressing jiri ningi. Dressing mpuku mua. Shok, mwaza mshok chupatara mie makachena machinira magecha udaye. Mnura pao nani? Asa mura pao nani wakachena. Kue makachena kue makafika dress room chato. Kusha ipo papis. Kairi kakweta beju ungeri makaru wana mningi mbero ndo kudi. Ni designi. Designi ukiza beju paruji? Eh. Ayo mabero wakati pari ya shubati. Shua munu kufama ita unge ningi mbete pesu kudai. Ha. Yo muro mungu ita unge shiku huu. Ayo maningi maikira malipi sike nyawa. Shiko na yudwe chuku basi lani. Kwa jese suzo shunu kubana papi na imi. Ini mnungwa ndizu andri munu haripa demand. Saka ndakasha njira mkuma na wangu kunze huku. Ndasha njira mkuma na wangu handi kata anasi ndashuwa nilashu. Ah, shuke hii. Shaka neta neta chaiku. Nani? Saka, kamishire wa kutiku neta neta. Mneke mizama kura watu li. Kukamaka shuka muna nini ngane malari. Hmm? Apa muda watu dezi ya kutumuripa demand. Mwotengi sachi? Mwotengi sachi? Mwotengi sachi? Mwotengi sachi? Mwotengi sachi? Chichi muna chua mga dawkili demandi wanashu? Mwotengi sachi? Nae, kukari makasu kamu na ini ningi? Aine umri koni iriko mazwana? Amu sutu kwa vijia kashi ni yata umri koni? Haa, mafoto aike ni angu. Haa, shiendira ni. Saga, inini ndaka tojitari sakudaika. Nditori zesa chayo chayo. Iye manji. Ijisola jeje zuka sumudzika na zviningi ma four plates isusu vana gurundo ndakatonya pachitas imaimi cho mawe kuzorapwa here kana muda kutondudza kuti munochi munochinjanisa kuchinjanisa vana baba handitika saka imuroto timu nokuda kuti maita muri muhombe handitika kuti roto timu Mutori gaba chari chari nera kamirira kupindawo zvinhu zvichigabari yarakashama zimuro murakaita kudaiwo nge rakamirira kupindawo zviningi zvihombe handitika kuri kuti uyu wamakati makaenda kuda wakaneta neta mhino zvomukudza mautsana ngura kuri kuti chibhatani ko chibhatani chaicho kuri kuti ani kadora ndizvo muda zvomutsana ngura imi kadora mukadi nokuda kuti mune muviri muhombe tibvire zvedu Saka, chakunze pano musoro kwa. Hey. Nda, mnuzo watika, nda kauza wana nisi groove, kanda nisi speech court. Ndika uza uti, pano pati patera December unu, there is no rest. Ne wane ujolo. Istresi kaya? Istresi isinga mbo vire. Tuchu, nangwari mkuta muna kufenda. Nguti kumeguru, chaka mpita umumaye waka fenda, kufendira munu, jeku, kufendira rudu. Kufendira mire, jeku, kufendira munu, waramba. Saka imutori nilaka muna kufenda. Nyari rai nditauri nini mcha zutoro kanda peza utawo. Amungo chachizu mchendi. Alright. Nime duwe. Saka umu. Saka msoro ndo wakunze ipana hapa. Yee. Chita uranywe njimbezi. Yoro nyatunzo zuru kufambasi jaju jaju jaju. Ipa bache mwesh. Ndine rimwezi mita. Zuma gari nori niringi. Ndaka vandango hakira. Ino manje raka varaona kukompetition kuna uyu wepoli. Saka, imai mwanzo hati masumuka kufahumba kwenye. Magara, mazimu mati mwanzo anisha gurundoro. Masumuka kufahumba kwenye. Kuzo ndu zanye hii. Asicha murugu wa mso. Imura chipatara chino chese chitu zote muimimu nodana ni warume wako wani. Chipatara chino chese
chibve chaziva kuti imi muri pa demand munodiwa nevarume chaizvo handizvo muda kutsanangura kamuda kuudza vanhu kuti munowana varume vakakora varume vanojima ndizvo muda kuudza vanhu kuda kuya kuzoudza manesi kuti imi munonyengwa nevanhu vanojima kana kutongoda kutsanangura kuti muri sese vanhu vanojima munoziva kuti vanesa maninge mairi nguni kuma dasbongo kana ndinonge ndaziva muziva here izvo Amuzana masangana nawo. Type yenyu munenge munowaziva imi. Amuzana nanisa maringu maike. Ndichigere hamunda sangana nawo. Kureba ndiki kureba mbete. Munhu wesana auya pano pasi patatongwidza pamubhedha. Arari kuitira kuti stress munhu akarara pamubhedha akarara akanganikira. Teitira kuti stress ite free. Nega. Alright. Munorara makadai makaita stretch handizvika. Alright. Ehe. Musauraya mubhedha yegovernment handizvika. Asi munoziva kuti ka ndezuva ngu nyaya dzangu ka dzarebesa asi musoro wenyu ka une nyaya dzakawanda wanda munoziva nyaya yenyu ka yanga ichida maisamba chaiko chaiko maichisamba chaiko chaiko kakutombodedza mamanesi kuti auye azvire pano ino ee saka mazoti wepoli wakadiko rakabva rangohakira ino ningi asi harina haro kunyanyongwara Asi rinokundwa neuyu paningi pagwarangwa rinokundwa neuyu ningi uyu wanoita saesengane kwashoka hameno kuti poniwe here ha imai nini kenyu zvakaoma chaiko chaiko shwa pa matipira pachi pagwarangwa pagwarangwa unokundwa inga zvakaoma nei unokundwa neuyu zvaunoita unge uyu saka Pepe pamune muchita zviningi zvinorwa pepe mimi muchitoya kugeja kuti ha ichikereje chakadzakira ichakakwirireje hai mama tonyatso wakuti apa pandizva apa zviri zvapa ino ya mino unoita unge mino tipoliyo here ha makaoma saka muto choro muningi muruma achitofamba mugona kuti mhezha kuti kutoini geja kuti uyu zveshwa shwa uyu wakadai uyu hai kuto mufila zviya zviya ndokwangu zvokoko ndokwenyu ama saka nai problem yacho saka ndeipi yapapi ari kunetsa ndiwo polio here kana winning uwekera we koni wa gwalangwa ari mati wo polio ndiyana kuna gwalangwa we winning gwalangwa ai baba pandinotova ne BB zvenesi uyu zvewe wakazomhanya zvekuti kavara kavara kundobvisa zvi ndokundokwereta mapasta maminista pakaitwa mabiko zvi Asi ndaingotaura neuya zvewe nevaya zvewe vepolio zvavo. Asi ndakazongoti hangu, I can take you as a friend. Saka, ini munhu zvatoti makatoudza uyo wenhingi uyo wepolio. Handiti ka, uyo mamu chitipa gwalangwa. Handiti ka, kurova kuti anogona kuita nhingi, anogona kushandira, handiti ka, ehe, anogona kuita basa. Handiti ka, ndiwo makaudza imi kuti I can take you as a friend. Handiti ka, muchimunyeperei muchiziva kuti uyo kusagona gwalanga uyu ningi mujimalisto uyu muchiri kumuda handitika uyu ningi uyu wekuisa maiyeri nguningi uku nemaningi kumaikira uku handitika saka ima munhu kuti zvinonyadzisa hamuzvioni mega zvinonyadzisa kuti muri munhu wani apa imi muchimhanya nembiri handitika imi muri munhu wani modzisa pai zvindakatobhodhereka musoro wangu izvezvi pamax angu ese akamufesa kakanonditira kani no physical energy but financial power ndine mhuri kaini saka imi muda izvi kuti hamuti mune mhuri kutoda nechirungu ndezvokuti mai kuya kuchipatara nenhingi ane dhezi remadododo izvozvo nyavidwe ndichakuchekai nhingi ndoda kuenda kulanchi ndoda kuchekai moyo handitika ehe Tumoyo wenyu uchiri kunhinganikira here. Chigwere chenyu chamunacho handitika. Ehe chinonzi mujolo sickness. Mazuva ka? Ndatikudi. Mujolo sickness ndiwa muri kuwa. Muda kunyepera vanhu kuti mune musoro. Mujolo sickness ndiwa muri kuwa. Handitika. Ningi? Mazama imi ane bhodhi here wandonyatsochere. Iripo. Kuri mhaka imi namazama akakurisa. Izvo zvinokwana papi. Naidwe. Kero dhezi rezvinodoro makarwana kupike. Kumashopushi? Kumashopu. Ningi, ndanzo kuterera pazasi peninga. Pebu sumudza igirenyi, sumudza ichipo chini. Kandodzoka ndokucheka imani ngandiri.
chakudezera nesi wechiningi nesi wechinhu kadzi handitika nasi toda kuti mubvuche mumbotaswa nawo kadzi nekuti handindobata papi papapa imanga matobata kare ndichabata papi handii ira ndaichisumudzai nhingi sumudza ndaichisumudzai kirenyu kudai musumudzira nhingi uku kuti munikandigwe ina kutosukubata uko kuchachasi zvasiyanei nekungoiudai muchiyaya mujoleke nomushaya kuti motora mujimandisi here kana kuti motora uningi wepoli.